ndaingodawo nekuti zvaitwawo ini ndaizongoitawo nekuti ndaimanikidzwawo asi nhasi pfungwa dzakura ndakunzwa kuda uya pedyo undibatsire ndakunzwa kuda usaita ruzha ndakunzwa kuda iwe chikomana inzwawo kuda newe chisikana inzwawo kuda maratidza kufara kuratidza munoda munonakirwa nacho chinotapira ini ndinoita kukutsirira pamwe ndinosimudza ari maoko ndichinakirwa nekuda chikoro ngatinzwei kuda kudzidza ngatinzwei kuda kuteerera patinodzidziswa evisa to form 5 is revision form 1 and 2 is time to build your foundation is time to take over let the good news of Norton schools spread all over it is possible with Jehovah it's not over until it's over it's time for change it is the time to prove them wrong it is the time to break the records my dear candidates the exams are just around the corner it's now time to be deep in love with your books you are being pregnanted with the knowledge from your teachers textbooks internet and notes now the time of labor is near you have nothing to fear I wish you to deliver flying colors education from flowers is nectar once the nectar is gone girls you are nectarless flowerless valueless dololo ulikuti chikuru kufema tichakuona wakufemereka urikufunga kuti urikudonedza musika uriwe urikutodonerwa nemusika urikufunga kuti urikupedzera uriwe urikutopedzerwa hanzi ndiri kumurova bhegi apa urikutodongorera mugrave today you say Naka Dhula Dhaka tomorrow wakugula wamdhaka 6 feet under extra feet deeper you have kissed the earth goodbye girls when these boys want to see zvako zvidya direct them to the chiramundo nemabhuku Norton students candidates I thank you